Right, this morning I just want to be quick and discuss my own views panyaya roora. I'll be so quick. View young panyaya roora. I'm looking quite good actually. I'm losing weight now. I've been doing my walks, so I'll keep doing that. Thank you so much. Right, roora. Pane zvinhu 4 ndoda kubuda nevana kunotsvaka food atisati tatenga food toda kudya nhasi saka ndichaita chop. Pane zvinhu 4 panyaya yeroora. Ndichatanga nezvaraive ndozotsanangura zvarava, then zvarinofanira kuve roora. Sorry, I'm gonna say this in Shona because this is for Zimbabweans and I want them to know my views. Roora zvaraive kudhara, munhu ainobvisa each and everything chinodiwa nevari kuroorera according to what they want, kuti zve vana tete vachinokora depending neculture yacho yemunhu iyeye. Roora ive nzira yekuti timbomudya muonde uyu usati wakuva. Kana chiti kukuva kureva kuti munhu yaiti kana aroora uyu akuva, dzimwe nguva anokwanisa kutoenda, haachachengeti vana tete ivavo, vanongodla musi kuroorwa, probably that's it. Ende munhu wacho aita akaroorwa akaenda haangodzoki nje. Panofanirwa kuva negupuro, pane something chofanirwa kudzoka kuti munhu akaroora ati aiwa waita senge kutengesa mombe. Mwana wevanhu aitengesewa, kutengwa mwana wemunhu nemunhu ari kumuroora, zvekuti abuse yese inoitwa ikoko. Nyangwe akada kudzoka shingirira mwanangu, takadla mari yemunhu vedu weshingirira mwanangu, ende roora harina return. Vafanira munhu atenga underwear akaenda nayo kumba aichinjwe wotorasa ende roora raiti ukasaribhadhara mushe rikasakwana, munhu iye akafa usati wapedza kumubhadhara, vava vasingamuvigi certain cultures kusvika rabhadhagwa. Right, ndochikudzai zvarakaita iko zvino. Iko zvino roora vafanira vanokwanisa kurirova roora akaripedza bro once and for all. Vafanira kuroora vanotengesa madiamond akaroora rimwe racho harichadhuri. Kwedu masvingo ndokunodhura, of course kunobva vakadzi vari the best women vanobva kuda namasvingo bweruka ndokunobva the best women ndosachidhurisa, and varume vekutoziyawo futi saka ndosachidhurigwa. Right, I'm just joking. Kozo yeroora zvarinofanirwa kuti according to inini hangu inini. Let me tell you guys zvinhu zvaitika kuculture yedu, and this is a fact. Do you know guys kuti munhu ari kumusha uko, baba vako ivo vangu ivo, pakauya munhu achida kuroora hanzvadzi yangu ikamira kugedhi ikakati baba mudhara handisi kuda kubhadhara roora bandoda kutengerai Range Rover. Mudhara anoti wandijairira, Range Rover inoita 30,000, roora roita 4,000. Kune vanhu vakawanda, even vakadzi vakawandisa vokuti murume ari kumupa mari inodarika maintenance monthly, ari kubhadhara mabills, ari kubhadhara iyo oenda kumaintenance, ndoda maintenance. Maintenance is actually 50, maybe 50 pounds a week for mwana one, maybe. Murume anga achikupa 500, iwe unochemera maintenance, the company maintenance, he has to give you 200. It's actually less than how much he was giving it. Ndopa tinongorasika chete papa paroora, ndopa ndoda kucorrecta ipapa. Inini idea yangu yeroora, ndamuwana munhu andinoda, ndatova mwana wamai vake. Mufungiro wangu ndatova mwana wamai vake. Kana pamba pavo pachidowa ball ndotoisisa nandee mari yacho. Yeye ndogona kubvisa zvimwe zvokuti tsvakirai kuno ndinaye mwana wechi, but vachadya vanhu ava from me more than ndichatengera pamba pavo kana pasina imba yakanaka yakati ndotovavakira. Ndiradziwo pekuvaka pane imba yandoda kuvakirai. This is my idea roora, kuti spoila vabereki vemunhu wako mawanga wawana, kana wakawana vakati budirirei vatsvakire zvinhu zvokuvaspoila nazvo, uchivaspoila. That's my idea yeroora inini kufunga kwangu, ndo mufungiro wangu inini, kuti but vanhu chaicho vaunoroorera vanokutsamwirai ukauya ne50,000, iro roora chiita 10,000. Kuvatengera imba chaiko chamutauni
inodhura kudarika roora nhatu, vanochemera mwombe. Saka unozoona kuti vanhu vazhinji vaifocusa on munhu achagona kundiroora here than munhu anondida here kana kuti achagona kundichengeta. So vanhukadzi vanenge vane dilemma one. Vanhukadzi veculture yedu vanokura vane pfungwa yekuti achagona here kundiroora, vabereki vangu vachadya here, zvokuti unogona kuona sometimes mukadzi muhombe chacho even ari over 40 she's concentrating so much pakuti vabereki vake vadye than happiness yake iye. Zvokuti ndoti vabereki vangu vadya, vafe vambodya, vanodya vasara vari happy, wogara uchirohwa umarriage hausi happy, munhu yacho haasi kukunakidza, hamusi kunakidza, bonde hariri kunakidza, zvinhu zvakawanda zvisi kufamba. Koyamwe munhu asina mari yeuyu asi ane rudo rwese, achida kuchembedzana newe, achikuchita sakwini, womuramba iwo nokuti haakwanisi kubhadhara roora. Ndopega pandinoona kuti roora rari problem. Vamwewo vane rudo, vakadzi vanenge vane more money vaisvika pakutopa mukomana kuti ndokupa mari unoroora mba kwedu because I love you, handidi kuti vanhu vomba kuda zvizota una mari, good on those, but vaizobhitirewa. Chimurume chacho chazopepuka chototanga uno kushaudha takawaona mwachita malive, wakazviroora iwe, wakazviroora. Ndiwowo ugandanga neustupid hwedu isu vakomarume. But munhu anenge achingwa ndabuilda rudo, handiti. So view yangu ini paroora ndeyekudai. So kana ndandirini chitsvaka mukadzi, ndikaona mukadzi wandinodanana naye, wandinofarira, vabereki vake vatova vabereki vangu, havachafanirwi kukondakta mukadzi wako kana vachida something. Mukwasha, mombe yedu yafuma yakadonha ikafa, ndotonitenga imwe mombe kana vachida imwe mombe, kana vachida tractor ndototenga, chirega izvo kurima nemombe, ndatenga tractor. Imba yedu yadhirika kokuti hauchati ndakuto vekweduwo kwandaroorwawo muroora havachauyi kwandiri kuti Leon mari iri kushota yeshuga, vakukontakta muroora. This is a happy marriage yokuti mana mai vake vaadopta mukadzi wanda vava vasina mwana wemusikana. Ava mai vangu vawana mwana wemusikana nekuda kwemuroora, avo vava vasina mwana wemukomana vawana mwana wemukomana inini nokuda kweroora. That's how I think roora should be kufunga kwangu. Saka inini ndikadanana nemusikana handifanirwi kuita budget ndinobvisa ndiwanepe mari kunobvisa. No, I should look family kwavo, ndikavhizita so ndikanoona iyi pano ndaiswa fence apa, vanongona vanhu vauya tavanzi tizoisa fence nomukwasha wepano, tiratidzei panoiswa fence, akatobhadhara zvese. That's how I feel. Kana ndakaroora inini, that's how it should be. Koya zvokuti takamirira takaringanzira daona kuti anobvisa tsvakirai kuno, wakarara nemwana wedu, even dzimwe dzacho dzinochajiwa yokuti hanzi matekenya ndebvu, mukadzi akuroorwa kachifowani kwetinobvisa pamatekenya ndebvu. Naivedoi hezvo makandinzwanani ngadzibviswe kumunhu ari kutanga kuti anga akachengeta mhandara dzake pambapa, mauya mukaba mhandara dzake akati makandinzwanani kuti ndine mhandara pano. Zvimwe zvamunobhadharisawo kumana dzimwe mari dzemaroora vanhu havazivi dzaichajiwa pamavhejini, dzimwe mombe dzaichajiwa maringe nekudhonzwa kwemwana kuzasuku. I'm not joking. Dzimwe mombe dzaichajiwa maringe nekuti vanotoziva kuti mwana wavo akadai kuzasi, akadai. But iko zvino mwanhu ipapa maroora anongochajiwa randomly, mwana wacho akadzidziswa agoni kana kutsvaira mumba chako agoni. Muri kubhadharisa munhu, muri kutengesa mombe isina kudhamba, yaachanozozvidhambisira ega kurimisa. Unoziva machitengesa mombe, munhu akandoda kutenga mombe kurima, kana yakadhambisiwa ichigona enda pajoka kanokudza iforo kana kuti idhuze. Kune mombe yainzi foro inofamba muforo, koya dhuze inofamba iri mudhuze. Saka munhu akatrena mombe yake anotokwanisa kuwedzera pay charge. Ndaomanaka mombe ndakaitrena iyi, saka $45 more nokuti muri unoirimisa. Kana iri yenyama unogona itengeserwa chero yakavhunika. Munhu wekubhucha ati mombe yenyu yakavhunika gumbo saka chipisai, iminyama yemombe, tosiya izvozvo. Saka view yangu inini panhau yeroora ndeyekudai. So dene roora, yes, ringanzi rabvumidzwa radii,
but munhu chaiye mukwasha chaiye anofanira kuziva kuti muonde showa kwaroorera kuti vana wenyu ari mugood hands. This is how show vana una tsano help vana tsano vasho kuti vana tsano vane udyire help them amarengene kwafoda kwako tsano ngati kana chifamba tsano ndiye motenga drink 20 pound ba ndiye motenga drink tsano ndiye motenga mbudzi vanhu vadye nyama kumbako magarisa musina kudya nyama tsano chatuma vanhu koko muzundudza tsano imba ndakaona baba yamomzi hayi ndafunga vatengera mbedha hauna kupinda ukaona mbedha ukaona tsiri unongoda vatengera mbuya vako mbedha hakuna present inorambiwa mukwasha anofanirwa kuonekwa present pamba pakarorwa muambuya mamanga takacheuka sati mbedha uyo wakatengwa nemukwasha wangu wardrobe ndakatengerwa nemukwasha something ngapave nezvinhu zvino kwete kuti mwana wedu akaroorwa akaenda kesha ende kazhinji kacho mari yarooresewa iyo haumbooni zvainoshanda dena vari vabereki vakati ngwarei iti kana mwana aroorwa tengai something chamunobata chinobatika gejairi ndakatotenga nemarooro emwana wangu nhingi muri kuona ndoda kuti ngati ngapave nezvinhu zvinobatika zvinokurimenda kuti waive nemwana mukadzi musikana pamba pano akaenda unoona icho chikava kwapo icho mukwasha wangu akandivakirei bhazi riri paso rikapakiwere ndakatotengirwa nemukwasha wangu uyu zvokuroora uyu musikana uyu mandara yangu zvei yaigona chikoro yanga iri pauz zvei yaloya zvei ndiyo kundivakira kaimba iyi chirugu icho project yeukira pei mukwasha wangu ari kuira nauyu aisunungumuka chingotora mazai chibika breakfast mukwasha wangu uyu ari kuita izvo handiti ndiko kunonzi kuroorwa according to mafungiro angu zvoti inini mwana wangu kuti nditogara pasi nditi damage inopiwa munhu adamagewa damage yange iri munhu anomburisa mwana anonge achitofungirwa navabereki kuti virgin vabereki vanoza mubereki wese angofunga kuti uri virgin kusvika atozoona mimba vabereki vanoa mwana wedu hauri asati ambokwigwa we all know that iyewe isisi vako ipapo vari mumba umu unofunga kuti vasati vamborarwa navo but vatonzwa nenhumbu vachibvisa so it's natural but ndo paizobviswa damage and damage yacho kudhara yaimina something but iko zvino shama rinobviswa damage dhamu rakwana riri dhamu iko zvino roora richina meaning yaraive naro kare raiyera kare that's why mchiona kuti even munhu akuroorwa so anokuhurira so mangwana masikati iyaroorwa nhasi pawedding chako chapo vanhu vakwanisa kuhura kuchonyana chako chapo pamawedding zvinhu zvatova common meaning yacho yanaroora yakatoshayikwa yakachinja so my view inini panyaya yeroora ndekuti yes roora nyangwe rikanzari chati but kuroora neuroorwi uchinofanirwa kukontinya tinofanirwa kunyatsofamba nyaya zati you do things for your mother-in-law will hang around vanenge vachisangana namai vako vari one vana mother-in-law vafanirwa kuti akaenda kwawakaroorwa vati zvenyu mune mota zvenyu makavakirwa chiri zvenyu mune fence ngakuve uniform balansisa vakainda kuona kuimba yenyu zvaifanira ndakavakirwa imba yenyu yakatofanana imameters manga tione plan mwana wenyu hawe zvokwadi ndo yakandivakira plan yacho vakakubvisira unotona plan yemwana wavo kuti yakafesa uku yevinyu yakafesa uku that's how I think roora should be done according to me roora spoiler vanhu vekwavo kana vava nezvana zvikaita zvechidiki zviendese kuchikoro baba makura muri papenjeni chindipai last born yenyuyo usingaibati mazamu kana yave yausogara newe kana kari kamukomana uchikatsiura kaita musikanzi wachidambura nembama kakure kachiza ndina blazo panapa vanoda ndite good tsiura yes kutsiura katsano kachigara newe so kana 8 years kugara newe chikadzidzisa like mufana wako kari katsano verengai mabhuku tsano tikubhadhara fees vaya vatikomana kaende augara kwasisi vake ari kuendeswa kuchikoro nemukwasha relationship iyo iri stronger than zvekuti bhadhara wachadyiwa 14,000 vamwe makwasha vakangobhadhara ka$1 vasati vambodzokera kana pakafiwa vandotumira shoko haisiyo relationship yeroora rinofanirwa kujoinidza vanhu according to me anyway ndozvandiri kutaura so roora rinofanirwa kusanganisa vanhu vave neukama neroora saka rikanzi harichazemaster hazviroti vabereki vemukadzi havachadyi
vatengerawo mbudzi pabirthday ravo. Birthday rendisienda mudle mbudzi hadzidhuri $45 unogona kuiwana, $50 unogona kuiwana. Ndakutengerai mbudzi ndei birthday renyu, aimbodya birthday renyu, aimbodya nyama nhasi ndava mugochera ndeyebrai, musaite kubika ndeyebrai gochai vose vane matumbu. Birthday rangu last year mukwasha akanditengera mbudzi. Those small things zvine mamemories. Even iwewe ubereki wako iwewe usina kuroorwa uri mwana pamba ipapo hauna kuroorwa, do it. Musi webirthday rababa vako vatengere huku 5, nhasi ndoda kuti mudle zvidzwa 4, because kuno kwatogara huku hadzichadhuri ende tatoneta nadzo, but kumusha dzine value. Ukatengera mubereki wako huku 2 ukati nhasi modya zviteretere 2, mubereki akukangamwe. So ndo my view about roora. Yes, roora ringanzi harichazi compulsory chichichi, but kuchengeterana vabereki kufanirwa kuva compulsory and kunofanirwa kucontinue. Akufanirwa kuva compulsory because hurumende yazvita, ngakuve compulsory because mwoyo wako iwewe uri kuudza kuchengeta na mother in law. We know very well kune vamwe vanhu vasingatogoni kuchengeta vabereki vavo. Wakaroorwa nemurume akadero, musumudze, do it for him, achadzidza. Akutuka kuti kumari yaende ndakatumira mama nadhedhi tatagarisa sina kuvatumira, ukaona achikutuka vabereki vake chacho achikutukira mari yashota mba, ndapa mai vako nababa. Chinoona zvenje kuti imi mari inozosvota mba muchipa vekwenyu musingapi vekwake. Untoona iye ngaashotese mari mumba okubvunza muradza risiti ndatumira Western Union kuna madha vako vavasisina hembe. Gogo ndakaona mbuya washa ndakaona senge vasisina mabra pepe wangatengere maibra ndazovatengera, ndaona mabra achita 499, mari yakushota iye wangu wandipei vana ndiwedzere shamari iyi ndazotenga bra ramama wako. Kana ukaona achikupopota unotambisa mari, asi good man, asi good. Wakaroorwa nebenzi. Even usiku hwacho wakanga wachengeta mai vemusikakadzi wakoyo, unokanganwa bondera unopiwa musi iyoyo. Wova surprise kuti konkwasha zvakatifondera last week. Mama mati mkwasha akafona anombondiudza uyo. Unogara achifona uyo achiti kudii, iwe funga kuti ari kutokurevera kuti muteereri. Anogara achifona achiti maswera sei, moda chichichi, ndatumira zvinhu nebhazi ndaimunogamuchira. Mukadzi iyeye kwese kwaanoenda anokurespect. Akada kuhura so anozvidzora kuti I have got a good husband. Difference ya good husband nevamwe vasiri vana good husband ndiyo diki diki kuti mukadzi kunoita us and them. Hama dzemukadzi wechiti ivapo vekwapo iko pamariro tinoona zhinji dzekwapo ikoko, ivo vekwapo vekwedu pamuchato. Imwe muchato unoona akaita division. Hama dzemukadzi, I don't believe in that stupid thing. Vanhu ngavavungane vagare vakamixa pamuchato, jairanai. Hama dzemukadzi dzipinde. Unoona hama dzemukadzi dzakanzi uko, hama dzemurume dzakanzi uko, vakachena vari kukavhirana vachiwedzerana mari. Bhadhara titi look rich. Ndezve-show off. Musha wewe hauna unity, uri kutongotanga vanhu vachinzi them. Pese pamwe pachinzi them and us and them. Even mugovernment kana kunzi black and white, ukaona eni yokuti ivo nesu, police and us, pangona wakoza them and us ihondo. Hapafi pakaita unity, hapafi pakaita unity. Ndo zvatinofanirwa kubvisa. Roora rinofanirwa kubvisha that gap iroro rekuti them and us. Vanhu vati vakagara so ngwasha akabva kudenga. Wangoya pana akatisira mari tisina kana mbokumbira aindatumwa naMwari. Mavhiri akadhinda ngwasha angavaya pana ko zvasina mbogara yangu yakatisira upfu negrocery atari kumanyira kubasa ari palunch. Munhu iye ari nani dzana munhu akabvisa roora rese nekuti matakadya kare ndo panozonzi anyara dzimwana. Tsume yekuti matakadya kare anyara dzimanya ndo painoshanda panapa. Ndakamuroora 1974. Really? My dad wakaroora 1974. Nhasi achina mama. But roora rwakabvisa 1974 haringarambe richiremembwa nana sekuru. 1974, are you sure? Vanoremember zvirikuitika now and then. Baba vamboendere vanosiya zvinhu, baba vamboendere vabuye. Even usina mari uenda vanhu vavona maswera sei wakabata chingwa chacho.
mazuva ano handisi pabasa kune quarantine but chingwa ichi imwai tii, kana kutoti vokubikira tii nechingwa chawauya nacho iwewe neshuga yako yauya nayo, its okay. Chinokosha ukama hwenyu muri. Ndo mafungiro angu inini panyaya yerora. Yes, you can abolish Rora. Actually, Rora was doing bad than good. Bad than good. Rasina zvakanaka zvarachita Rora. Rachitodivide vanhu more. Inini ndiri mubereki ndinoti mukwasha ngaangotisira borehole adzokere zvake. Ko mombe dzinositachiwa no. Tisire borehole. I think borehole panapa ndo iri kuniitiwa pareserve panapa. Borehole. And the borehole inoita 3,000. Mukwasha kuti yanyanya kuita cheap. Bebe. Tikati ngwapa imwe 400 pamusoro yezvimwewo tivatengera kana mota. Chirika chivatengera mota Honda Fit izvo. Vamwe vanoroora 15,000. Dzimwe dzenguva vanozati mari chaindakatodiscover pabereki vangu. Ndikavapa mari kuti vakaimba ini vanovaka chimwe chimba. So ndakavavakira imba inzwaika ndiradzei pando vakarega ndikati ndakudhirisa pandaivata inini ndochigadzira imba svino. Vanhu vati tanzi tizodhirisa imba. Mwana uyu kwanodhirisa zvitina sata zvona ndo zvaatituma tatobhadhaba dhiri yadhiriswa tanzi tizokupai zvidhina zvatadhilivha zvidhina. Kumwana uyu kosamende yacho samende yauya imba yavako big house. Anditi vabereki ukavapa iri cash inotengeswa mbambaira totoisaya pasaidi totonobhadhara chikwere chacho chatikambokwira chekwirimba hanga yawa dzatakakwereta dzedzedzo ndakubhadha zvakadai. This is what I'm saying. My view parora guys, yes ringabvumidzwa ringabhaniwa, but urora huri mumusoro memukwasha, urora huri mumunhu akaroorwa ndimo mune urora. Musoro wako ndoroora. Kana musoro wako uchichengeta vabereki vako uchivachengeta, your in-laws uchivachengeta like your parents. First of all gona kuchengeta vabereki vako. Vamwe vanhu havagona kuchengeta vabereki vako. How do we know kuti vagona kuchengeta vabereki vako? Tinoona pamba pavanogara. Zvekuti vane mota vane chinde zvimwe todaona pamba panogara vabereki vako pavanovata. Tiradze picture yemubedroom mamai vako nababa vako. Kana uchida kuona kuti urigona kuchengeta vabereki vako, first of all hatidi kuona suit. Tipe picture yebedroom yavo. This will be the best advice ndakukupai. Mubereki wako kana uchida kuti tione kuti unogona kuchengeta vabereki, uri murume kana mukadzi, tora picture yebedroom yavo pamubhedha wavo ukaona uchigutsira musati yes I would sleep in this room. I will know that vabereki vanotora zvimwe zvinhu for granted. Unoona panokwana jira chete nepanokwana mai vavo kumwe kwakaiswa zvimwe zvituro mubhedha kutsikira pakaita moto havabude imomo. Havachina shu, havana pfungwa idzodzo. Indakati mama dava kugadzirai imba isingazembere madziro, bedroom. Ndoda mubhedha kuti muchiwaridza mama mofamba muchitenderera right round. Mwana musandikakavadza imari yangu. Ndoda kuvakirai. Ndoda kutengerai mubhedha une ziheadboard wokuti mukanyangwa mukakwira pamusoro muchida kugadzira light hariuti bhodlo. Imwe mibhedha vana mai vakunzwa misana havachagona kumbofamba kakutama so mibhedha nepasi pavanovata. Toilet chaichaiyo. Tikaenda kumaruzevha kunokuviga iwe tinowana pekuitira tsvina here. Roora ngariende towards those things. Roora ngariende towards zvinhu zvokuti vanhu vakaenda kwambuya washa wako vanoona toilet, vanoona imba, vanoona mvura ichicherwa padhuze, vanoona zvinhu, vanoona motikari. Ndiyo mota yava vakatengerwa nomukwasha iyi, ndo mota yava vakatengerwa nemwana wavo iyi. Ndo patinoda kuona zvinhu zvakaita zvekuti akabvisa handisanambonzwa munhu anonzi unoona henyu vachitamburodai muroora mukwasha akabvisa zvino mese mukwasha nevakaroorerwa vacho nevakaroora vemakutosekwa panhamo. Vavakazvara kunge vava nevana vari Britain. Vana vari Britain imba yakarereka kudai. Mwanangu nhamo havamboti vakanga varoorerwa vakadya mari vakazodya roora rese. This is the best advice I'm giving you. Let's look after our parents. Let's do our best for them. Let's take them for holiday. Take mbuya washa natezvara. Roora ndakaroora zvangu. But mboya ini bokaendesai Victoria Falls. Wavasiya pahotel unobhuka imwewo yako kumberuko. Kwaunoita zvelula nemwana wavo. Mushure makuseni madya here,
hatichimbofambai tiende kubridge, hatimbofambai tinoona mauyu vachifambawo nemudonzo wavo nemudiwa wavo, achidonzwa iwe chava nemudiwa wako muchidya ice cream, makapfeka mabhamushoti enyu muchiindawo nemwana wavo, muchisvika muchinomira muchiona mazenderezere, wachifamba wachiteera. Maremerwa, chimbogarai pasi kana vane mawheelchair uchivasunda. Ndo roora iroro, roora riri permanent, toda roora riri continuous, kwete roora ngobvisa first day. Vazhinji venyu makaroora mukabvisa cash, hamuna kuzombodzoka futi. Vazhinji venyu makangoroora ka1 mukabvisa cash, hamusati mambodzokera kwambuya washa kana vanogwara kuita kenza kuti gonogurwa makumbo omozoya panhamo ndakabvisa rooreni. That's not how it, that's my view. Ndonzi Handy Leon Mapira. Subscribe to my YouTube channel Handy Leon Mapira on YouTube. Ku Facebook andichanyanyi kutambira kwa but ndatenda. Thank you.